Ndichikutambirai zvekare pano paDzirare 263 pano pandoya ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa. Uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndatisharei this video kune hama neshamwari. Vadikani sekuzwa kwamunozvita manews updates panapa tinonyanya kuti kamabatanidza tinge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ivideo revagari kana kuti revanhu vekumbare apo pavajamuka vachiti aiwa imimi muroda kuti tibhadhare mari yakawanda pamuroda kutibvisa kwataitengesera ukuku muchiitisa kumwe. So da kuisira video mavideos epanapa anofamba neproof monzwisisa moona zvizere pavideo. Inisa hatirare ndiri pakutsvaga zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vekumbare vajamuka vati nono aiwa izvozvo hazviite komadi mangotisiya kwataitengesera matiregera kwataitengesera. Ndatione this video. Vendors at Mbare's new market are up in arms over what they describe as unaffordable rental fees being charged by the Harare City Council. According to a lease agreement form seen by Rory Studios, the monthly charges include a $200 rental fee per market store, a $100 security deposit, a $10 lease administration fee, and a $240 monthly parking fee. Tanga takatsunga tena pataiwana mari. Saka iko zvino tozonzi mbhadharai 50 years pasvondo. Apo mwana wamai tiri kurwadziwa. Kana iri hurumende yakazviita kana kuti ikanzuro yakazviita hatiri kuchema kwavari kuti isusu musikaona hatimude. Ngavatisiye tiri kwedu kwatanga tiri. Kwavanoda kutidzingira ikoko chii? Musha wanda nemakore anodarika 40 years. Inda ne 45 years ndiri dzatodarika 45 years ndirimo mukati umu. Asi zvonzi chinhasi chibva muno. Zvinoreve chii kana paimba yandinenge ndambovaka. Zvaitofanira kuti vaitondipa matsamba okutoti yava yako zvachose. Kwete kuti vanditorere matorero akaita saaya. Ndosaka titi isusu hedu kana vachiturumisa nembwa kana kutipfura nepfuti vachatipfura takagara imomo samachembere. Zvirongwa izvika tatobatikana. Zvatabatikana mafomu ari kupiwa vanhu kaya. Mari yacho hatiigoni. Kuti unongambotengesa chii chingakupa mari yakadaro. Ndokuti tagara tine urombo nekare. Saka mari iri kutaurwa iyi tatobatikana ende ruzhinji rwanhu rwatobatikana nazvo. Ndokuti hatigoni kuibhadhara mari iri kutaurwa iyi. Taitongoda kuti mari yacho nyangwe mukazviona ingava imba yandinogara chaiyo ingaita here 200 kana kuti 300. Asi yandogara nevana ndichirarama. Hapana mari yatiri kuona musika umu inganzi mari yakareba. Hamuna mari yakareba asi kuti kungoona kurarama chete. Saka iyi mari isisuka hatisumboigona ba mari yatapiwa zvimapepa muno hatiigoni ndokuti tagara tiri varombo toda kutobatsirwa muurombo hwatina tiinawo. Kana zvikadaika tati nhamo yacho ende hatitogoni. Ndekuti dzimwe unogara musika nyangwe mukabvunza mototengesa unotoswera usina kutengesa dhora kana unotengesa pazuva dhora. Saka iyi mari zhinji toyawanepi? Tiri kufara kuti takavakirwa chinhu chakanaka muno muMbare. Asi zvinyuto zviri pakuti rent hatichaikwanisi. Tanga tichiita $25 tichitotatarika. Ende tatine chikumbiro chekuti dai tanzi mari yeduwo yemuno nekuti po tichanzi 200 tinoita sei? Asi tinenge takupromota brick market here. Chishuviro chedu ndechekuti baba vakati disaster. Shumba Murambwe vakati vana vangu ndadeclare disaster kuchirwa kwamakaita. Saka mabatirwo atakuitwa kana ikanzuro here kana ndeve Masimba Holdings here asichapindirane nedisaster yakadeclarewa nababa. Saka tachikumbira kuti baba vapindire. Tine zvichembere, tine zvirema, zvine vana, tine nherera dzakafirwa, tine vana vechikoro vari kuenda nemusika iwoyo. Saka ndikanzi nhasi uno mari yedu takaiverenga inosvika 500 tinoiwanepi? Saka toita kungofunga kuti hedu togara. Saka tachikumbira kuti baba hurumende ngaipindire. Vana vane zvichemo zvokuti musika unoyu zvawagadzirwa mari yanyanya kuwandisa. Mari kuwandisa kwayaita inofanirwa kuti idzike. Figa yakanyanyisa pairi pa 200. Saka vana vari kude figa yadzika. However,
Harare Mayor Jacob Mafume says the council is still engaging with the vendors and is committed to supporting local businesses while working towards a mutually beneficial solution. As you can see, this is a better market, so naturally the prices will go up. But there are some indicative prices that have been put, but there are negotiations with the vendors tomorrow to be able, and the company and government to be able to come up with a viable model, pricing model. Meanwhile, Minister of Local Government Daniel Garwe announced that President Emmerson Mnangagwa is expected to preside over the official opening of the new market this Friday. Munhu wese ari kugutsikana nebasa raitwa panapa nderemhando yepamusoro-soro zvichienderana nemaonero emutungamiriri wenyika Vision 2030. Paya pamunotinzwa tichitaura chitonge tiri kupopota tichiti ngatisvikei kugore ra2030 ndozvetinenge tichireva izvi kuti nyika yese inge yava nezvivakwa zvakafanana neizvozvizvi jekerere, kungava kumaguta, kungava kumamisha, tinenge taane zvivakwa zvakafanana neizvozvizvi. Next update ividhiyo raApostle Chiwenga. Apostle Chiwenga obuda mastreets esocial media vachitaura kuti hanzi dai mandebele akawanda kudarika mashona. Anzida kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza regai nikuisarire vhidhiyo. Ndinoona ndakazvitaura ndisiri ndataura nyaya iyi kana ndisiri ndataura kuti dai mandebele ariyo akawanda. Muridzi wenyaya aripo. So da kusiya muchiona vhidhiyo pedza kuona vhidhiyo tazvinofika comment section. Ini saatirari ndakukutizai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. If the population dynamics in Zimbabwe were such that the Ndebeles outnumbered the Shonas, ZANU-PF could not have lasted more than 10 years in power. Yes. The reason why ZANU-PF has stayed this long in power, it is because they elbowed the Ndebeles out of the structures of governance and tried to control the population of the Ndebeles that they should not increase. The Kukurahundi genocide was strategic. They wanted to reduce the number of men who could give birth to children. They wanted to control the population growth of the Ndebeles. Because Mugabe and his cronies knew that Shonas are cowards, the Ndebeles are warriors. If we take the Ndebeles from Bulawayo, put them in Harare, take the Shonas in Harare, put them in Bulawayo, it won't take 3 years. ZANU-PF will be out of power. In terms of the population, if we had the same number of Ndebeles as the Shonas in Harare, it wouldn't take 3 years to remove ZANU-PF. Shonas are cowards. This is why we didn't fight the British colonial rule. We joined the Ndebeles. Yes. It's the Ndebeles who resisted the white men. You don't know your history, go and find out. Ask them who was in the Anglo-Ndebele War. Who started the first Chimrenga? It's not the Shonas. It's not ZANU. They were lying to us. History is there. Some of us, we read. And so we know what is true and what is not true. The point is, Andrew Taunashe is a fool.